Hello guys, Mure sei, mamuka sei kumativi mana enyika kwa mure ikoko. Tinoku gamchira ije kare mune chimwe chirongwa, chema secrets na ma confessions pano pa channel ya tete. Shisi neire gaiti pinde straight mu ma confessions edu atau ya nao in this episode. Confession yedu ye kutanga ya kamira ya kadai. Hi auntie mamo, please post for me chitupa changu ndo kumbura kuti movige. Tete inindiri murume ane makore 38 ekuberekwa. Ndauya one nyaya yangu pano, ndiri kukumbira rubatsiro. Zvakaitika kwandiri tete ndezvekudai. Growing up ndiri munhu akakurira kumamisha, ndakatodzidzawo ndikatosvikawo form 4, ndikatonyora o level yangu ndikatopasa, but mari yekuti ndizoramba ndichienderera kumberi nechikoro ndiyo yakazoshayikwa. Saka semunhu akakurira munzvimbo yekumusha kwainyanya kuitwa zvegoridhe stereki, ndakabva ndatongoona kuti plani panga pasina, kusara kwekutongopinda musango ndotangawo kuhasela ndiri musango imomo. Ndakabva ndabuda ndokuenda kumakomba kunochera. Ndaingoenda ndichinochera, sometimes ndaiwanawo zvima 8 points, 10 points, pamwe pacho nani mombowana gram, but pamunowana gram pacho munenge muri about 6 kana kuti 10. So by the end of the day taizongogovana mari isina musoro. I met friends kugoride ikoko because pataishanda pane vanhu vandainge ndichibikisana navo uyezve ndichishandidzana navo. Saka takazosvika papoint yekuti takavhura gomba redu inini nemamwe mafriends angu tangatiri about 9 ipapo. Takabva tatanga kushandidzana, but kutaura chokwadi tete, takasvika pakubata bhandi, but bhandi rainge risingabhadhari zvamuchose. Saka inini nemafriends angu takabva tazofunga kuti no, regai timbofambawo timbotsvaga kuti chii chiri kuitika. Tisu here tisina lakire mari kana kuti tiri kuchera panzvimbo isiri iyo. Takatorana nemafriends angu ndokubva tafamba uko kwatakaenda kune vamwe gogo, ndokubva tasvika tikabatsirwa ikoko. Gogo vatakatanga kusvikira ava vainge vatori gogo velocal vemunharaunda. Vakangotipawo zvemushonga zvavakatipa, ndokubva vatiti gezai munyama, ndokubva tageza. Zveshuwa takapiwa bute ranga rakasangana nemunyu nezvimwe zvakasiyana siyana, ndobva tanzi tiende tinogezera pamene musango. Takaita saizvozvo tete, ndokubva tapiwa futi imwe mishonga yatakanzi mumwe mumwe anofangwa kunge achisa muchikwama chake kuti agare nayo. Takatora mishonga yatete ndokubva tadzokera. Takambonoshanda shanda, but chakanyatsokubuda chaicho hapana. Musiyano wanga wava wekungoti taiti kana tikangoshanda tanga tisingashayiwo something. But something yacho zvinenge zvingore zvekutsanzidzira chaizvo, because taigona kugovana ma $20 $20 pazuva, of which what can you do ne $20. Saka takazongoramba takashingirira tichingoshanda, we never gave up panhau dzekufamba idzi. Tete takazofamba kumwe kwatainge tarairwawo nemamwe machinda mukutaura imomo. Apa kwainge kuri kure manje nekunhu kwataigara, because kwainge kutori kuboda rekuMozambique chaiko, wadarika nyama panda kutoienda zvekuenda zviya. Takabva tangorongana ndokubva tapinda mbazi tese pa9 wedu ndokubva tananga ikoko. Takati tichisvika ikoko tete, takasvika ndokutsanangudza nau yedu ndokutaurira sekuru vataenge tavinga kuti isisu tiri kudawo siriveri nendarama yegoridhe. Takabva tapiwa mumwe nemumwe chigubhu chaakapiwa, ndokubva tapiwa zvekare zvimwe zvinhu zvainge zvakaita kunge mabeads. So zvatakaudzwa kunzi tinofangwa kuti tinge tichisungira muhuro, ndingangoti zvakaita kunge necklace. So zvataifanirwa kuti tinge tichisungira muhuro, but sekuru vaya havana kuvanza, vakangoti mari muchaiita, but paona wenyu zivai kuti mune majana ekuti nhasi kukadyiwa kwanhingi, gore rino kunodonedzwa mudanga rekwanhingi. Saka isisu shona hatina kunge tainzwisisa nyamba sekuru vaya vainge vachireva kuti tichafanirwa kuti tinge tichizodonedza hama dzedu mumwe nemumwe. Takatora zvono zviya tete ndokubva taenda. Tainge tapiwa chimwe chinhu 1 chatakapiwa tiri tose, tichinzi titambidzane tese tichiba ate uchitaura mashoko aunotaura ekuti handikwanisi kumataura pano pamhepo. Ndobva tanzi izvoni chinhu chiya tofanira kuchitora tochizonochicherera mumugodhi wedu.
takabva taita saizvozvo ndokudzokera ndokusvikocherera chinhu chiya mumwe nomumwe ndokushandisa zvinhu zvatainge tapiwa semaudzirwo atainge taitwa but tainge tanze paunogeza zvinhu zvako izvozvo zvawapiwa unofanirwa kugeza uchidana zita remumwe chete wemufamily member yenyu uchitaura kuti ningi ningi mwana wamai vangu ndinokumbirawo kuti kwauri ikoko undiitisowo mari ndiri kuda kuita mari newe saka tete takangoita sezvatainge taudziwa fast forward takazotanga kushanda gomba redu rakatanga kudhudhunuka mari zvekuti takaita mari yaityisa tese tikaenda tikanotenga dzimota kana ari mastand hour hatitombotauri nezvavo mastands ndiwo ataitonyanya kutoinvesta mahari life yakafamba tete zvekuti takaita mbiri tikaita mukurumbira zvekuti takasvika pachidano chekuti isisu takazviudza kuti hatichapindi pasi pemugodhi isisu tatova maboss tiripo tiri 9 we started employing vanhu kuti vange vachipinda mumugodhi vachishanda takaemploya vanhu ndokubva vatanga kushanda ndokubva tatotenga even neequipment yekuti takabva tatenga chigayo chematombo kuti vashande apa vanenge vachishanda tichitora matombo tichiendesa kumil achinogaiwa apa mamwe anenge achigaiwa pamugodhi ipapo so that vashande vakwanise kuti vange vachiwana mari yechikafu upenyu hwakafamba tatata tete zvekuti takagarika kukanganwa kuti kunei takazoti 4 years down the line one wedu akabva ashayikirwa nemukoma wake kushayika kwakaita mukoma weumwe wedu isisu hatina kunge taziva kuti chainge chatobvondoka zvisinei we supported him takabva tamuperekedza kunhamo tete takaenda kunhamo mumwe nemumwe ari mumota yake takaita kuita convoy so zvekuti panhamo instead yekuti vanhu vacheme vainge vangotarisa isisu takaenda ndokubva tanoviga mukoma wake ndokubva tapedza ndokubva tadzoka takadzoka ndokuuya ndokushanda hedu takazonoti gore repiri rainge richitevera umwe wachonani akabva ashayikirwa again nehanzvadzi yake hatina kana kumbogara tasimudza musoro kana kuita sei takaramba takarelaxa because we didn't know kuti what was going on but kubva zvakashayika vanhu vaviri ava pakatanga kuita problem yekuti tata akuti kana tikati vashandi pindai mumugodhi munoshanda vaitaura kuti vari kusangana nezviso kana kuti vari kuona zviso zvevamwe vanhu vavasingazivi pasi pemugodhi ipapo takagara navo pasi ndokuvabvunzurudza kuti vanhu vacho vavaiona vainge vakaita sei they identified exactly vanhu vaya vainge vakafa because they identified munhukadzi nemunhurume ndipo patakaona kuti nyaya iyi yanga yakwira makata uyezve pane something chainge chichiitika because picture yemunhukadzi yainge ichibva kupi munyaya dzose idzi ndipo patakadrive mota dzedu convoy again takadzokera kuborder renyamapanda tichisvika kuya tichinotsanangurira sekuru vainge variko nyaya yedu tichivaudza kuti ndizvo zvatainge tasangana nazvo sekuru vakangoti ndakakuudza iwani pamakabva pano kuti paunaini hwenyu muchararama makore mazhinji muine mari asi zvichange zvichiitika ndezvekuti pagore roga roga muchange muchichinjana kuti kukambotemwa kudanga rekuku kombotemwa kudanga rekuku takakumbira reverse but tete vamwe vainge vatofirwa nehama dzavo vanga vakuramba vakuti tinofangwa kutenderera raundi tiipedze nekuda kwekuti isisu tainge tatodyawo mari nesimba rehama dzavo zvisinei we agreed tiri vanhu vekuti tanga takungogara hana dziri mumaoko takungotya kuti zvimwe anotevera ndini zvimwe anotevera mukoma wangu takagara paya tete kusvikira pazoshayika futizve another person ipapo hatina kumbogara tafamba but changa chakutinetsa ndechekuti every time kana takarara taibva tarota tichidzingiriswa nevanhu vaya uyezve mumugodhi manga makupisa musingachashandiki kana zvamuchose because taigona kuti tichinopinda mumugodhi muya taiwana vanhu vakaita line varimo imomo vachitoshanda pamwe pacho maigona kusvika mowana vakatovesa moto vachi
muchitobika sadza. Sometimes muchisvika pamugodhi kuti munge muchishanda mainzwa manzwi pazasi anenge achitaura vanhu vachiseka. That thing started affecting us really really a lot. Ndokudzokera kuna sekuru tikanoti sekuru hatisi kuramba kuti tinge tichipa zvinhu zvenyu zvamakatipa nyama yekuti zvidye pati dambudziko nderekuti vanhu vaya vari kutemwa vari kubva vamuka zviri kubva zvanokonzeresa izvo kuti tinovhiringidzika panhau yebasa nemashandiro edu sekuru vai vakabva vati hazvina kana dambudziko iyoyo it's not a big deal I can sort everything out for you ega ega anoziva kuti une hama yake yakashayika ndokumbira kuti aende anotora hembe yehama yake yakafa iyoyo auye nayo pano takaita saizvozvo tete ndokubva tauya nehembedziya for sure hembedziya dzakagadzirwa tete zvino zviya zvakabva zvadzikama hazvina kana kuzomboramba zvichiitika again kana kuramba zvichienderera kumberi futi zvekare takatangidza futi kushanda zvekare zvekuti mari dzedu dzakabva dzatowedzera kutowanda zvekutoti takabva tatowedzera maproperties edu because taka tanga tichitenga mastands mulocation but takatozogumisira takutotsvaga mastand kunzvimbo dzinodhura kana dziri semota idzi hatitauri vakadzi vedu vakasvika papoint yekuti vakafamba neyake yake but by that time inini hangu semunhu anga achiri mwanana ndanga ndisati ndaroora uyezve pfungwa dzekuti ndinge ndichiroora dzanga dzisati dzatovamo zvamuchose ndainge ndiri busy ndichingorwisana nekuti ndinge ndichiita upfumi hwangu ndichiita zvinhu zvangu fast forward tete takazongoramba tichishanda kusvikira one day ratakazoti vashandi vedu vakabva vati vari mumugodhi vakabva vangodhirikirwa nemugodhi apa mainge muine vanhu 15 vainge varimo vakabva vangodhirikirwa nemugodhi ndokubva vangopararira vose imomo ipapo ndipo pakabva pashanduka njuga dzose zvekuti inini nemabhururu angu takazongotiza ndokupararira kuna akazombozikanwa kuti aenda nekupi mumwe nemumwe kwakangova kungotiza neupenyu hwako nekuda kwekuti gomba redu iri ranga riri gomba rekungoti vanhu munongovhura gomba motanga kuchera ranga risiri registered uyezve igomba rekuti rainge risingazikanwi saka mushure mekunge vanhu vaya vadhirikirwa vari mumine inini nemafriends angu takazongopararira but then chakazonetsa ndechekuti mumwe nemumwe kwaakaenda mukuzotsvagana muya takawana kuti matambudziko edu atiri kungosangana nawo mamwe chete mafriends angu nhamo yavari kungoona vari kwavari ingori imwe chete tete ndikakuudza kuti izvezvi ndinogara kunyika yevatorwa pati ndinotambura zvimwe zvisingamboiti ndiri kutambudzwa nemweya yevanhu vaya vatakachekeresa vakafa kwozoti zvevanhu vaya 15 vakadhirikirwa nemugodhi vakafira mumugodhi tete ndikakuudza kuti ngozi dzese idzodzo dziri kuti netsa dzichititambudza upenyu hwedu tiri vanhu vari kurarama zvekudya mumastreet chaimo kuno uku kwatinogara nekuda kwenhamo kudzokera kuZimbabwe tiri vanhu vari kutotya kutoti kana tikadzokera ikoko nyaya dzedu dzinozonomuka futi zvekare tete inini handizivi kuti ndoita sei neupenyu every day chero ndikada kurara chaiko kana nguva dzekurara dzangokwana ndinobva ndaro tandichimhanyiswa nevanhu vanenge vachisvika about kuma 20 vanenge vachindimhanyisa vachitaura kuti wakati urairei apa vanenge vakabata mapanga vachitaura kuti mungada kuita mari neropa redu tine hukama nemi here tinozivana here saka upenyu hwangu tete especially inini ndakazvimiririra wasvika pango yekuti wasvika pama 1 zvekuti kana neni ndinonyatsokunzwa kuti yeah sometimes I just feel like taking my life but ndiri kutya kuti mhuri yangu ndinenge ndaisiyira ngozi mukati medzinza rangu but tete ndiri kusafa zvekuti nyangwe ndikabuda ndikaenda kunotsvaka basa panhu panenge pachinzi pane vacant tete inini basa ndinorishayiwa kunyangwe kana ndikanzi ndapinda basa ndinongopomerwa mhosva yekuti ndinogona kutosungwa ndikaenda kujeri ndikanopika ndisingazivi kuti mhosva yandinenge ndichipikira inenge iri yei saka in short ndingangoti munyama chaiwo chaiwo hausiyani neni
uyezve aubve pandiri. I have tried zvevaprofita izvi ninganga but zviri kuramba. Kana iri senganga iya yakatigadzirira mishonga yedu kubva pakutanga ndakatonzwa kuchinzi sekuru vaya vakatozoshayika kudhara dhara. Tete please ndokumbira mundipostire nyaya yangu so that kana kune vanhu vanenge vachikwanisa kugadzirisa nyaya dzakaita seidzi uyezve vachikwanisa kudhila nenyaya dzakaita sedzengozi vagondibatawo kuinbox. I'll appreciate kana muchinge maposta nyaya yangu. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Haiti. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section. Yeya, mawan, paka ipandosha zvinoita kana ukada mari yechimbi chimbi, mari yefasta fasta, mari yekukurumidza. Inouya nemubairo nekuda kwekuti kukurumidza kwainoita ikoko pane zvinenge zvichitoita kuti zvidaro, saka zvinokonzeresa zvacho zvinozodawo kuti zvinge zvichibhadharwa nekuda kwekuti hakuna chinhu chinonzi ndeche mahara pasi pezuva. Zvisinei, I hope kuti uchawana rubatsiro mucomment section, but we all know kuti mushonga wengozi kutongoiripa ndokuitira kuti ipere. Kana isina kuripwa ngozi haiperi uyezve haisorori. Anyway, vadiwa vatereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.